inoita sekunge iri kupfuririra kana kuti iri pa wrong mission. David zuva rake parakakwana rekuti auraye Goliath, hakuna munhu akamuudza kuti today is your day. Bible rinoti baba vake Jesse vakamutuma nechingwa kunopa vakoma vake uye nekunoona kuti hondo yakamira sei. The assignment hainei nechekuita naGoliath, but that was the day to kill Goliath. Kureva sometimes the day can come uri unaware. You need grace or revelation to know kuti nyangwe zvinhu zvichita sekunge hausi mwaka wacho, but this is the season. Kureva kuti season yezvinhu kana yezvinhu zveupenyu hwako sometimes inogona kutosvika ukasazviziva, ukapedzera wakuti nguva yedu ichasvika. Iyo yakasvika. John 4:24. Mukadzi weSamaria ari patsime anoti kuna Jesu, Mesaya akauya achatiudza zvose. Ipapo ari kutaura naMesaya akauya kare, achitomuudza kuti Mesaya achauya uye achatiudza zvese. Kureva kuti vanhu vazhinji vane this kind of picture yekuti what they are waiting for is already available, but they are not spiritually alert to notice kuti I'm talking to the one I was waiting for. Mukadzi weSamaria ipicture yevazhinji pano vanoti nguva yangu ichakwana, iyo yakakwana. Nokuti muSamaria nemaJudha vanga vane tsika yavo yainzi maSamaria nemaJudha hadyidzani. Nyangwe maSamaria akamirira Mesaya, havawirirane nemaJudha. Mwari wacho arida kuunza Mesaya, anomuunza ari kusaidi remaJudha. Ndofunga that was the only fact yakainda this woman to notice. Nokuti kana wagara une a belief and your own understanding, ukasava open to receive revelation from God, you can also resist God while least waiting for God. I'll repeat again. Mukadzi uyu chaita kuti ati Mesaya akauya achatudza chokwadi, iye achitaura naMesaya, indau yekuti akaberekwa kurudzi rine murau kana kuti rine tsika, a tradition, a saying inoti maSamaria nemaJudha hadyidzani. Saka Jesu wacho akauya kusaidi kwemaJudha. Uyu muSamaria akamirira Mesaya. Mesaya ndokubva auya, but ari ku wrong side. The same with people in our nation, the body of Christ. Binamati yatinoita interceding for this nation kuti Mwari raise people who preach the truth, who can help us as the body of Christ. Sometimes the answer came, but the man is not in our church. I'll repeat again. Fungwa yako ndeyekuti Mwari anofanira kuita zvinhu kuchechi kwenyu. Saka uchiona ukanamatira kuti Mwari aite zvinhu panyika, unotarisira youth yekwenyu kusimudzwa. Your mind is corrupted. It's good kupinda church, chakaipa kupindwa nechurch. I'll repeat. Kupinda church kuri right, but kupindwa nechurch hakusi right. Nokuti anofanira kukupinda ndi Kristu yangu uchipinda church. Saka uchiona kuti iyo ikakupinda, ukasangana nevanhu vanotaura Kristu, unenge une mubvunzo kuti bati muchibata muri kupi. Kureva kuti mune zvinhu zvaunotadza kugamuchira, kwete nekuti haisi pfungwa yaMwari, but munhu ari kutaura pfungwa yaMwari muJudha, iwe uri muSamaria, mune tradition yenyu yekuti Anglican neApostolic hazviwirirani. Ndichidaro so. Iriko tradition yatakarerwa nayo kuti Roma haisi serious. Pana kambozvinzwawo? Kuti dzimwe dzese dzinotry, but Roma haisi serious. Those are traditions and sayings of men. Hakuna scripture yakataura against Anglican, but tine machurch akatirera akatiudza against Anglican. Hakuna scripture inotaura against Methodist, but our own mentality and thinking takarerwa ma-systems against Methodist, not God, systems of men. Beware of many systems that are not in line with the mind of God. That's why Jesu paakapa muenzaniso muSamaria akanaka, aitoziva kuti maSamaria nemaJudha hawirirani. Kuti statement iyoyo yanga iri dangerous pamazuva ake, kuti ati kune muSamaria akanaka, iyo maSamaria vaionekwa sembwa. They were treated as dogs. Vanhu kwavo vanhu chaivo maJudha pamazuva avo. Mamwe marudzi ese imbwa.
Jesu ndokubva auya kumaJudha kwakuwapa statement yekuti muSamaria akanaka. Zvakafanana neweso nematukirwa anoitwa dzimwe chechi nekwenyu kunonzi kuri raitu. Jesu akauya akakuudza kuti muhwisira akanaka, unonzwa kunge ari kunyepa. Jesu akati pacha akandasangana nemuRoma akanaka, unoti aiwa Roma isi serious ishe, ndofunga munyatsomubveta yapinde iyoyo. Statement yekuti good Samaritan was not a good statement in those days. Both Samaritans were treated as dogs, not by God, but by the standards of men. Beware, operate on standards of men. Yet kunamata, we must operate from the standards of the scripture, the mind of God. Murume ari kupfuura pamba pemukadzi weShunemi is a prophet of God. Kwaari kuenda ndina kukunzwa, pandanzwa kuti ane chaakaita munzvimbo inonzi Shunemi. Yeti Shunemi yakafanana nenzvimbo yaningati Lehi. Destination yake Elijah, for example, toti Elisha kuBulawayo. But paasiya aita miracle yekuti paberekwa mwana pachegutu, aipfuura nepaShunemi. Ndopandanzwa kuti ndopakaitwa a miracle yemwana. Yeti kwaari kuenda ndina chandanzwa, kureva kuti dzimwe nguva zvakanaka zviri kwamuri chaizvo, but zviri kuwanikwa nevanhu vasiri ikoko, vanhu ziva zvekuita nezvinhu zvinopota zvichiuya ikoko. Elisha waienda kundoshumira kwaaienda, but ndanzwa kuti paShunemi pane munhu akamundotisa kuti this is a holy man of God. PaShunemi anga asingaparidze, Bible wrote he was passing by, but somebody was mature enough to notice a man of God even asiri papulpit. Tine vanhu vanoda kuona zvinhu zvaMwari muchechi vasingagone kuona zvinhu zvaMwari even outside church. Saka uchiona kuchechi munhu wetari right. Tine vanhu vanoona kuti apa pane mweya yechina kana munhu anamatirwa akumanifesta, akuti au ndisiyei ndapcha kuzodii onti ane dhimoni. Akasadaro wanofudzira kuti haana. Kuti there is a level yekuti you can discern. Munhu asati atombobatwa musoro, language yake, mapfekero ake, character yake, unogona kuzwa kuti pane mweya. Asati anamatirwa but mweya uripo. Mukadzi waJob, Satani paakapinda muna mai Job, mai Job vakaudza murume wavo kuti tuka Mwari ufe. Hautange wanamatira munhu iyeye kuti hana Mwari. Zvitori pachena kuti anotofarira kutukwa kwaMwari, saka she is possessed. So Shunammite woman wakaona Elisha achipfuura, kwete achiparidza achipfuura, ndokubva aminister kuneed yemunhu ane anointing. Sometimes anointed people vane maneeds anogona kuitwa met nevanhu vasiri anointed. Elisha anga asingafambi nebhegi rechingwa, aifamba nezodzo achienda kubasa. Mukadzi ndokubva anotisa kuti murume uyu akapfuura nepano ngaapote achidya chingwa ichi. So she began to minister to the men of God. Ane maneeds, ane maissues, but atanga kunotisa the needs by environment ina anointing. Mamwe machallenges atinawo mu life. Problem ndeyekuti takauya kuzozivisa Mwari maneeds, but ati pa level yekugona kunotisa the need in the house of God. Alright. Mukadzi unonzi Hana, barrenness yake kuti ipere, wakaita munamauto kuti Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Ndo type yemunhu yakapa chinhu chaasina. Ando wakamboudzwa kunzi haugone kupa zvausina. Hana akapa zvaasina, akati Mwari mukandipa ndokupai. Iyoyo statement pachayo iri against lifestyle iri natural. Iri natural ndeipi? Kumba kwake kune competition pakati pake na Penina. So kuti atonzwawo hina kana kuti aita results ari nani mucompetition, anofanira kuti akaita pamiri oita mwana wova nemwana kumba, nokuti kwanga kune competition kumba kwete kuchechi. But Hana akava mature kuti life is not a matter of competition, it's a matter of revelation concerning your destiny. Dai akararama mu competition, aingobereka mwana woenda naye kumba,
kunoratidza Penina kuti neniwo ndinaye. But chakaita kuti ari kushoteswa kunzi hauna mwana. Ati Mwari mukandipa mwana ndosiya kuno. Ari kuti competition iri kumba iri useless than revelation iri mukereke. Repeat this one. Kumba ndokune nyaya Penina nevana vake zvichida anotuma vana vake. Hana akadawo kutuma vana vaPenina unombonzimbomira kana pane zvinotaurwa you understand. Amai vane jealous nevana vavo vachitumwa nevamwe amai vasina vana. But mukadzi uyu nyangwe kumba kune competition. Akati it's better to remain in that competition than to fulfill the revelation actually missing in the house of God. Aigona kutoitawo kuti ndipei mwana ndinoratidza mwangu ndinonamata kwazvo. But akabuda mu competition iyoyo. Akati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. In our competition is move. I want you to get this revelation. Competition ikana urikana uino kumuva. Ningane zvakati nandina apa ndauda nosiya kuchechi dambo ndoona kuti ndazvo. Say hana competition isina kumbata kana kumuva. Get this understanding. She was more blessed even asina mwana mu competition yacho by revelation. But uyu Penina nekushaya revelation aiona sekunge ndiye ari more blessed. Where is the blessing part? Kana Penina aiva nevana yeti mu competition yaari kuita mubarika ravari vari tu. Mumwe wake haana vana but anongodiwa zvakaenzana nemunhu ane vana. Kureva kuti love pachayo kuna haana. Yanga iri a ministry yaigona kunotisa kuti inini ndiri kudiwa nyangwe ndisina mwana kuenzana madirwa anoitwa uyu ane vana, which means I'm more blessed. Munguva yekushaya kwangu I still attract my husband. Uyu munguva yekuwana kwake ari kuenda pasame level neni ndiri munguva yekushaya. Maybe you're not hearing me, I'll repeat again. Haana waidiwa asina mwana. Zvichofanana na Penina ukatoriverenga dhipa rinotiwo murume wacho Eukana wainyanyuda hana zvekuti vakaenda kucheche paShilo aimupa double portion in giving. Kureva kuti chaita kuti hananzwe kuti ndina Mwari mukushaya mwana aiona maresults ekuti chinoita kuti urambwe barika rinoexpose munhu. Haigona kunyepa kuti murume habereke pabarika mumwe wako akabereka watowachikiswa. Zvatopa chena kuti ndiwo usingabereke murume wedu anobereka. Nekuti maresults akamuexpose aripo but she was still in marriage. Zvinoita kuti arambwe zvapa chena but harambike. Izvozvo ndo zvakamuudza kuti munyasha dzauinadzo dzakawanda haudi vana kukuchengetera marriage. Unoda Mwari nyange usina mwana kuti urambe uri marriage. Amen. Kune vanochengeta marriage nekuti ane vana. Kogoita kuti mwana wacho abereke hama dziri kupopota murume wacho amurambe. Vana kambozvinzwa wewe. Zanza adhonza nengomo yake ameno 15 years 20 years haasi kana kuadopta kana kudii. Murume yede vanhu vachitaura zvavanotaura anoramba ine mudzimai wake. Kureva kuti level yegrace nemunhu chinoita kuti arambwe ndo chiripo ende vanhu vanotoda kuti aende pachiri kungoshoka vanhu haasi kuenda. So Hannah, she was exposed kuti haana mafruits emarriage but akaramba akachengetwa mumarriage naEukana. Ndo zvinokupa kuti Mwari mukandipa mwana ndosiya kuno nokuti ndaziva kuti haisi nyaya yemwana kuti ndirambe ndiri muwanano inyaya yenyu. Saka wega kubereka kana kusabereka ndagara ndiri kungodirwa nyaya yekuti munoda kuti ndidiwe. Saka handimbofa ndakaendesa mwana wangu mucompetition nokuti chakaita kuti ndive nemaresults revelation yekuti munondida and you are keeping my marriage intact. Okay, I'll move from this side. So Elisha waipfuura nepashunemi. So mukadzi zvanzi waibika. So vaiti vakadya voenda. There came a time yekuti mukadzi akati we need to go deeper. Regaiti vake imba yekuti munhu waMwari akauya nepano anombopota achirara. So Elisha wakauya achirara kwemazuva akawanda. There came a day rekuti Elisha auya akati Gehazi dana amai tivabvunze chii chavanoda kuti vaitirwe naMwari. It's quite a challenging scripture. Vazhinji tinouya kuna Mwari tichida kutaura zvatoda kuti atiitire, but apa Mwari wacho through the mouth of a prophet
ndiye anobvunza munhu kuti unoda kuti titi kudii kana nditaure kuti kudii kuna Mwari. What kind of blessing do you want? Unotaura zita rako kuna mambo here or else ndingakuitire zvimwe zvinhu kana kuti titaure zvemwana. Pakamentionwa ishu yemwana mukadzi ndokubva ati mukuru wangu musandinyepera. I'm all right. Elisha ndokubva ati next year by this time uchabata mwana maoko. Haana kuti I receive. Akati don't say that, man of God. Kureva kuti mukadzi anga pa level yekuti dambudziko rake it was now part of her kana kuti part of her lifestyle. Zvekuti aiona sekunge riri permanent and hazvichinji. Saka uchiona tikati toda kunamatira vanorwara pano weHIV hauye akatrainwa mind yake kuti chatochaya pasisina. Pane dambudziko rekuti kana pakanzi vanhu vari kunamatirwa unoziva kuti ira handitaure ndingatotaura zveheadache kana malaria, but kana iri cancer zviri kuzikanwa kunzi munhu apore. Kune masituations ekuti nekusafunda kwako kana pakataurwa kunzi Mwari anokusumudza kavai great businessman unoti pari kutaurwa lamwe kwete inini. Mwari ndo akati let the birds fly. Till today ostrich doesn't fly and it's one of the birds. Hazvirevi kuti Mwari muri wenhema. Mwari vakati rega shiri dzibhururuke, let the birds fly. Till today ostrich doesn't fly and it's one of the birds. Ukanditi wait, I chose to differ. Nokuti ndege inogotakura ostrich 100 maostrich ikabhururuka nadzo. Haisi issue yeweight. Shoko rakarehwa naMwari to the birds rinotodawo respond kana a word faith kumabirds acho kuti azive kuti kana ataura ari kurevesa. Ndakati to understand this easy. Kana wakamboona mhuka inonzi ostrich, it's easy for you to understand why it doesn't fly. Nyangu Mwari akataura. Chinhu chidiki pa ostrich musoro. And the musoro represents understanding kana kuti knowledge. Yakakura kumwe kweisa kupanogaya ndo padiki. Saka uchinzwa Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Why? Nokuti information. Do you know kuti the world hairaniwe nemaresources, inoraniwa neinformation. Saka uchiona vari successful sema-nations munyika hatisi nyika dzine maresources, inyika dzine maideas. Maresources ari kuAfrica, maideas ari kuAmerica. I'll repeat. Maresources ari kurana the world, 3/4 of them they are in Africa. So chiri kurana the world maresources here no, maideas. Wese ari pano ukatompa diamond or gold harishandise anotsvaga bhaya nokuti hatizive kuti zvinoshandei. Poverty yeAfrica is lack of resources, a lack of knowledge upon resources. Nyika iraniwe nezvinhu inoraniwa nepfungwa pamusoro pezvinhu zviripo. Gold ragara riri kuno vachigadzira zvavakagadzira zvichida nemapadza. Svika murungu akauya akanoti iri pfumo regold imari. The world inoraniwa nema-ideas kwete nema-resources. The greatest blessing a man can get information. That's why vanhu pavakatadzira Mwari mugarden va naked, vadiscover kuti vari naked. Mwari havana kutanga kubvunza nyaya yekushama. Vakatanga nemibvunzo wokuti who told you that you are naked? Which means kuva naked is second part. First part, who told you? Which means the information in you leads to the nakedness on you. Ruzivo ruri mauri ndorwakonzera zviri pauri. Knowledge iri mauri ndoyakonzera zviri kuoneka pauri. As the man thinketh, so is he. So when the devil, to prove to you, kuti chinhu chatochinja life yako is the information and knowledge. Mwari vafunga kuponesa vanhu panyika vakaunza Jesu. Jesu rimwe zita rake
anonzi word. Word zvinoreva shoko. Which means changa chiri missing to save men is the word. Why? Nokuti challenge yemugarden haisi fruit. Yanga iri battle of information. Mwari vakati mukadya munozodai here. Kufruit kune nyaya. Kumessage ndo kune nyaya. Jesu waigona kuchinja matombo kuti chive chingwa. But sei asina kusvika pakuchinja matombo chive chingwa. Akaenda deeper mu information. Nokuti iye is the bread of life. And is also the rock. So there is no need to change himself. Nokuti akazvichinja asisiri mwana waMwari. Nokuti mubvunzo wokutanga ndokuti kana uri mwana waMwari, chinja matombo chive chingwa. Iye mwana waMwari saka atori chingwa uye dombo racho. Saka akangochinja, akuchinja identity kwete information. Yes. Yet the ability to change. To turn stones into bread. But the devil was not dealing with the miracle. He was dealing with the information. It's okay kune mukadzi. So mukadzi wabvunzwa nemunhu waMwari toita sei? Zvanzi I'm okay. Zvanzi no, next year by this time uchave une mwana. Aramba kudaro, but the miracle happened anyway. Ini ndakakura ndichiudzwa kunzi ukatenda zvinoitika. This statement is very strange. Nokuti information yati but the coming next year akava nemwana. Kureva kuti but iri kubvuma kuti mukadzi uyu haana kubhilivha akaramba. Munhu anoramba asina faith inda achiattracta results. Yeti maticherwo andakaitwa ndekuti ukava nefaith you attract the results. But ndine vanhu tu mukadzi iyeyu nemurume unonzi Thomas. Thomas was full of doubt and Jesus appeared to the doubting Thomas. Indaifikudzira kuti when you believe you attract him. But Thomas full of a doubt, Jesus came to him. That's to prove to you yes wakainga Thomas mumba. Bible rinoti paakauya mumba angoenda kuna Thomas akatibata. Wacho anodhauta ndiye afambirwa. How can a man full of a doubt attract without? Kana mukadzi asina kuti I believe I receive men of God. Indava akazova nemwana iye aramba. Vanotaura chirungu vanoti action speaks louder than words. Kureva kuti mukadzi uyu ane zvaanga aita. Zvekuti mashoko ake haana power kudarika chaadyara. Bible rinoti chaunodyara ndo chaunokohwa. Ukadyara mbambaira ukagumbuka. Ukati pandaida wheat panobuda mbambaira ukagumbuka. Kurati chawadyara chine power kudarika mawords auchataura pamusoro pacho. Ukadyara wheat ukapopota kuti ndaida mazhanje apabude mazhanje nekuti wagumbuka panobuda chawakadyara. Life inocontrolwa nechinhu chandinofananidza semagiya. Ukaisa mota mureverse, even ukaramba wakatarisa kumberi unosvika kubhengu. Haimbokunyara kuti akatarisa uku, inoenda mugiya rawaisa. Giya relife. My ideas kana kuti action. Let me put it in action. Iwewe unoda kuita businessman, unoda kuita mabusiness. But your character yako iri kukuendesa kunamo. Pfungwa yako ndeye kuda kuita zvinhu zvikuru. But unhu hwako hunokuendesa muzvinhu zvidiki. No matter une zvikuru zvaunoronga nekuda kuita. But your character is the gear that can take you to that direction. Vakuru, asumuke munhu achita hunhu hwamunoita. Do you know that success attract a certain level of discipline? More than kungoda kuva successful. Kune a level of discipline demandwa at any stage yaunoda kuachieve from life. Kwese kumudoti daoda munhu akamira pana background ane more stability than mukanditoona mukandonimisa pamusoro pebuilding. Kana ndiri pano apa padhuze apa handina fear. Mukandibvisa pano mukandisa pamusoro pebuilding ndane fear. Pano demand more stability. Nenge ndakutya ndakubata madziro. The more you elevate in life, you demand discipline nokuti ndo stability yako. Discipline yandikureva chii? Character life yako matters most more than the gift. The gift can take you far, but the character can make you remain there or come down again. Oh, ndine mukomana aigona bhora chaizvo mazuva ndakakura inini.
84, 86, chikakuma 90s. Very good midfielder. But akatambira national team kwenguwa shoma and people were complaining pama days afabish. Kuti madi kutambisa mkomano. Fabish akati beta kuchaga muna asingagonese uyu. But anozotamba 90 minutes. Nokuti nyangu achigona uyu ana character. Chinda wacha inzi resume. Vanhu vakachema kuti dai mozapinda ana kupinda. He was a very good footballer. But vaitozwa kuti pamwe 20 minutes atoisa munhu mbambo. Saka tinoshota. Saka character yake haisi kuresponda better. It's better kuwana dofo rinodhonza 90. Sorry to mention names, but I've learned from that. Mukadzi ane chaudzwa gore rinouya nenguva ino iye ndokubva aramba. But nguva yacho ichikwana mwana wakabatwa. Let me explain something here. Elisha akavakirwa imba. Don't want this picture. Iyi ndo imba yemukadzi. Sakanzi wakavaka imba ya Elisha pamusora. Ava vaviri vari muwanano chavari kushaya ifruit. But Elisha paauya akagara pamusoro apa vari muwanano vane mwana. Zvakundipa picture yaamai vari kuda kubatsirwa. Nguva yekuti amai vabereke ikakwana havasiriwo vanoikwanisa. Mamanzi emwana akasvika pa9 ane zvaanotanga kuita nezvinotanga kuitika mudumbu zvavanonzwa kuti nguva yakwana. But nguva ikakwana mwana abude. Nguva ikakwana amai vanopusha kuti mwana abude. Amai vanofanirwa kupusha kuti mwana abude kana nguva yakwana. Watswa nenhumbu iri pa6 months vakapusha abude. Kurati pane combination yezvinhu tu. Mwana kana ada mai vozopusha. Amai vakada vakapusha abude. So Elisha paauya kuzogara pamusoro pemba ndo vanenge amai vauya kuzoita kuti maresults emwana achiitika. Kureva kuti shoko raMwari rikauya pamusoro peupenyu hwako rinokonzera zvanga zvisingafambe kufamba nokuti already you have the seed but you need the word to push it to bring results. Patakatongira panapa tikaita munhu aisawo sedish kake apo unotanga kuona bhora izvezvi repeat iri kutoitwa practically izvezvi pari kutambwa bhora even pano but hatisi kuriona. There must be a system inoita kuti tione zviri pano. Hazvina kuti tikasungirira dish tinodhonza mawaves, they are already available, but dish rinoattracta the wave kuti rive reality yechinhu chatinogona kuona pano. Which means mauri imomo you are wonderfully and fearfully made, but you need the word of God. You know attract kuti pamanifeste bhora nokuti pauri apa pane mari but yakavharwa nekuti the word is not in you. Saka shoko iroro ndo rinopusha maresults ari mauri. Mwari pavakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, munhu wacho anga asiri ega. He created them male and female. But pavakazouya vakati it's not good for a man to be alone. Chii chakaitwa kuti vanhu vave 2. Ari alone ndiye akadhirwa naye kuti mumwe wake wechi2 achibuda ari mari. And the Lord God caused Adam to fall into a deep sleep. Dakati panoti Lord unogona kupisa. What is the word? Nokuti in the beginning was the word. The word was with God and the word was God. So shoko rekuti God and word they interchange. Saka apa Adam kana akakonzerwa naMwari kurara hope huru ndiwe unofanirwa kukonzerwa neshoko kuva ne certain level of discipline kuti rigone kuburitsa chiri missing. Mukadzi wako ari mauri iwe usina mukadzi, mari yako iri mauri iwe usina mari. I was ministering yesterday concerning Luke 1:11. Murume anonzi Zakaria akaita 9 months akavharwa muromo asingataure. Panakamboinzwa here? Good. 9 months pastor vasingataura anonzi Zakaria. Guess what? Kuti ari kuberekei? Ari kubereka murume anonzi John. Calling ya John voice rinochema kurenje. Kuna kuti dzimwe nguva vasina voice vari designed to give birth to the voice. Zakaria haasi kutaura but ari kubereka chinonzi izwi
Jona achibvunzwa kunzi uriani anoti I'm the voice that cried in the wilderness. Waberekwa nani nemudhara asina voice, iwe unonzani voice. Kureva kuti pane chausina but chitori chiprofita chekuti ndo zvinhu zvakawandisa mauri. Chiri missing so far. Ichocho ndo chakawanda kuti mahari manga mune vanhu but akambowanikwa ari one. Muna Adamu manga musina munhu nokuti pakaburiswa Eve ndo pakatanga kuonekwa kuti tsana vane vanhu. Kureva kuti munhu ari one vakawandisa. Munhu akabhuroka nemari yake. Pane area dzinoda kubatwa naMwari, pane shoko zvanofanirwa kumuita. You are wonderfully and fearfully made. Garden rarare. I garden nekuda kwevanhu vanori maintain vekanzuro vakari ignore for 3 months rinoita sango reHarare. Original plan garden vanhu vakaignore kudhila naro sango. Kuda kuti sometimes utori garden but wakaignore shoko raMwari saka wasango. Anenge dare ati you are wonderfully and fearfully made. Iwayo mashoko ega usina Mwari. Wonderfully inobviswa panosa fearfully. Which means you need the word of God to work you. Shoko rinokushanda ndo rinokushandira. Shoko rinokushanda ndo rinokushandira. Ukaramba kuti shoko rikushande iro harishande newe uye harikushandire. Vana vaSkeva vakaedza kudzinga madhimoni sezvaitwa naPaul. They were copying deliverance. But chaiprova kuti Paul uri kuita deliverance nemaresults, he was also preaching Christ. Saka ivo pavakaedza kudzinga madhimoni vakati nekuda kwana Paulo paJesu anoparidzwa naPaulo kuda. Madhimoni akati Paulo tomuziva, Jesu tomuziva, iwewe ndione problem kuti zvawataura izvi. Vakomana ndokubva varowa. Chavarovesa chii vataura the right Jesus. Jesu haasi wekutaura ndewekurarama kuti ukataura pawaneke maresults. Vakomana vabvuma kuti Paulo unoparidza Jesu achidzinga madhimoni. Isu hatiparidze Jesu, tinongoda kudzinga. Tinoda maresults but hatidi kushanda naye. So this woman audzwa kuti uchava nemwana gore rinouya, aramba but maresults awanika. Nekuda kwekuti system yaitwa pamusoro pelife yake. Imba yavo yavavakira munhu waMwari pamusoro. Mazai inocreate a hit iri necessary for the development yechiri muzai. You create at the right time yekuti rikachechenywa mwana abuda akasimba. Kureva kuti mwana ari muzai haasiri anese kuti zvake zviite but akachechenya zai unofanirwa kucreate a hit kana kuti in atmosphere. Saka toona vanhu vamwe vanoti vakatora mazai vanoisa muchinhu chinonzi muincubator. Incubator harikandire mazai, rinokonzera tiri muzai kumanifesta. So chandiri kuenzanisa sekuincubator is the word of God. Nokuti ukazvitarisa naMwari wacho kuti aite chinhu kuna Genesis, zvanzi mweya washe waitenderera pamusoro pemvura. Mwari ndokubva ati let there be light. Mwari haana kutanga ataura, pakatanga paitika zvinhu zvinoita kuti ataure. I'll help you. Namwari vakangoti let there be light, saka taura zvinhu zvinoita. That's a dangerous teaching. Let me help you concerning Genesis 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. Now the earth was formless, empty, and darkness was upon the surface of the deep. And the Spirit of God was hovering upon the waters. The Spirit of God was hovering upon the waters. And God said, vakuru musamhanyire kutaura pasina zvafamba. Pane mweya unofanirwa kufamba. Mwari haana kutanga nekuti let there be light. Sezvatakangoudzwa kuti kajaira. The real strategy, the Spirit of God was kunonzi kuita hovering, is the same way nekurarira kunoita hope over the eggs.
which means there was an atmosphere yakakonzera kuti chinotaurwa chimanifest. Do you know what even in zvinhu zvamwari you don't need to have the right atmosphere or the right environment? Nokuti the word of God is just like a seed. A seed rikaiswa paconcrete, no matter rinofanirwa kumera harimere. A seed rikaiswa muvhu rinogerminata, which means the environment will push out the result in the seed. So iwewe we must create an environment kuchikamwani kuzvidzora kuzvibata kuitira kuti shoko raunotenda risvikire right ground. Iwewe uri ivhu, you are the ground. The word of God is a seed. Munhu akasikwa neguruva refu, shoko raMwari imbeu. Saka shoko raMwari nderezvokwadi nokuti mbeu ukaiona isiri kumera paconcrete hauivenge kuti haisi right. Unofanira kuziva kuti concrete inotatidza mbeu. In other words, uri kutatidza zvaMwari kuitika mauri, kwete kuti Mwari ari kukutadza, but type yako inoita kuti atadze. Hear me very well. The environment matters most. So the Spirit of God was hovering upon the waters. Ichokwadi kune darkness, ichokwadi kuri empty, but has not set the Spirit to move around. There are times that you are broke, you are not educated, but you are not letting the Spirit of God upon your life. Nokuti the real environment inoita kuti shoko raMwari rikataurwa rimanifeste. Vakati let there be light, power in the light. There must be a spiritual move. David said, I see mweya. Manje Mwari wacho kuti atoita zvinhu, aitomirira mweya kuti utange wafamba. Nokuti naiye Mwari wacho mweya. God is a spirit. Iwe unopinda isiri yemweya. Baba naye bantu kutenderera haunambovharwa haunzwe. Do you know kuti vanhu vanopinda kuchechi kwaJohani havanopinda vatsotswa kusanzwa chaiko? Vaimubvunza kuti ndiwe here atomirira umwe. Johani aiti kudii? Handisirini. Asi akasvika pakufa ine vadzidzi. Vanodzidzei kuchechi isiriyo? Mweya wokungopinda isiriyo. Johani haana munhu waakatsotsa kuti handini Kristu hamusazovakiswa. Akanzi ndiwe here? Akati handisi. Pakauya Jesu akati iro bhayanai. Haana kudusa vadzidzi vake vese. Only 2 left him. Kunoti kune vanhu vanongonzwa kuti nyangwe isiriyo but ndoyedu mani. Nekumusha kwedu kaya. Malawi chako chako ndovaitangira sepi ndoyedu mani. Haipindirwa kumusha kwatinobva, inopindirwa kumusha kwatiri kuenda. Kana isine ine kumusha kuri kuendwa, ine chekuita nekumusha kwakabviwa. Problem ndeyekuti tiri kudriva mota ukatasavyumira. You collide with the future. Ndo nhamo ine vafana nevakuru vekudhara mazuva ano mukunamata. Vakuru vari kuti chechi takabva nayo kure, vafana vada kuenda nayo kure. Saka pane vasvika navada kuenda kudhonzana chaiko. Hazvina kuipa kuziva nhororo ndechechi, chakaipa kurarama munhororondo. Iye Mwari wacho uchifambira basa rake mberi. Mwari vakataura naMozisi pagwenzi, but pavakasvedza Samson harisi gwenzi, vakataura navabereki vake. The kingdom of God is in motion. Ukati aiwa zvitwe, anoitira apa. Ukadzi weSamaria anoti isi tonamatira apa akati, ivi muri kuti kwakati. Jesu akati kwese kwakatobviwa. Akunamatwa mumweya. Kunoti munogona kusara muri mugomo. Aizve. Imi muri kuti vanonamatirwa kuJerusarema. Isu madzibaba edu aitinonamatira pagoma. Saka hatichaziva toenda kuti tikanzi kwese ukwehe kwaimboitwa kwakatobviwa. Akunamatwa mumweya nemuchokwadi. Which means the place is now in you. You don't need to go there. You are already there when you are in spirit. Why? Nokuti pakazoita mumwe asina makumbo haende kugomo. Ukaona vhangeri richisuta imwe type yevanhu vamwe vasingaqualify, it's many men. ChaMwari munhu wese ane right to worship God. Tikati aiwa, kuti tibate shuwa, unofanirwa kubvisa bhutsi. Pakauya munhu asina makumbo atibate shuwa.
Kotaurawo. Kana uri serious ukasvika so unobvisa bhutsi ko pakatende ukari pauchi akadumbukirawo anobvisei. As long vamwe vanhu vasingakwalify kunamata pamanamatiro edu kurati zvinhu zvedu. Okay. And let's be open in understanding kuti zvinhu zvedu izvi. Pane nguva yekuti munogona kuita zvinhu muchifundzwa ndezvaMwari. Ende zvisiri zvaSatani futi, zvisiri zvaMwari futi. I'll give you understanding. Vadzidzi vakaenda kuna Jesu kandi Moses waititendera kuramba vakadzi. Imi munoti kudini? Zvikanzi hazvina kudaro kubva pakutanga. Chabatanidzwa naJehovha hakuna unobatsanura. Moses wakataura izvi aona kuoma kwemwoyo yenyu. Kurati pese apa maita zvaMose. Research yake. Observation kwete revelation. Mukuru anogona kuona kuti vanhu vanochiva vatodi chiita 3-3 kana 2-2. Hazvina kuti ndiMwari angoona kuti pa1 hatinganamate na1. Kana iye akatozviona kuti neniwo futi handaomira kumusha. Saka angoti yedu inobvumira kwete denga yedu. Warira kuita zvaBishop. Danger iriko ndekuti sometimes a leader akava neweakness. Anofungidzira kuti kuva neweakness kunoita kuti usanzi a true man of God. Saka anotena weakness kuti ive a doctrine. Hakuna anobvuma kuti anamatira munhu akasafamba oti zvinoita kuti Mwari akuzodza unamatira peuchi afambe. Anoti zvakapfuura kuitira kuti achengete vanhu uye achengete status yake sababa. I've learned this and I want to give you this simple example. Mwana wangu paainyora maths aiuya nebhuku dhara weka. Ndakasvika pakumudza chokwadi kuti maths dzinondinetsa. Handina kuti dzinonetsa. Pandakadaro ndakaramba ndiri baba wake wasingagone maths. Haunuze ubaba. Inzwai vatungamiri. Zvamusina kupiwa nyasha naMwari kuita. Mukabuda pachena kuchechi kuti handiite izvi hamudzimwe chigaro. Munoramba muri vakuru vasina healing. Kozvipoka. Zvipoka nawaonirwa nyasha anokupa utore wega. Ini ndotodawo but munhu wacho hasi kuita. Ende hazvidiite musatanist. Zvinoita munhu waMwari asingaite izvozvo. That's the danger kuti chese chawakundikana. You find the scripture and the doctrine. Haudi kulusa vanhu va. Kana une mentality yekuti une vanhu, you become dangerous to the kingdom of God. Vanhu ndevaMwari. Ukalusa vanhu vachinopinda imwe checha una chawarusa nokuti ndiwo wakaparidza kuti vazive Mwari. Already the credit is in you even ari kuangirikeni. Problem ndeyekuti wawaparidzira vanhu kupinda newo kuti ubate sure. Yet now we could not matter. It's more than church. It's all about the kingdom of God. Yeah. I've preached to people. And God has told me this. But His favor and blessing yako. Ili pakuita zvanakatuite. Zvekuti azopinda nemi handizvo zvinokupa favor. But zvekuti wamugamuchidza Jesu, that's the work of an evangelist. Saka kuti vanhu vanenge vachipinda kwedu, nofana kurisecha kuti dzimwe dziri kuitei, nokriticize. Kana vakaita zvine umwari zvandisingagoni ndotsvaga mavhesi anotsika nyaya iyoyo. Mazuva ano ukada kuwina vanhu kuti vanhu vauye kuchechi, it's easy. Hautomboda prayer kana anointing. Research. Ungabvunza kuti kwavanoti zvavanobvisa chegumi right. Wakuunganidza vanhu vasingatorerwe chegumi pano. Chakaimba muri kubirwa chakazodai chikazodai. Mabhiswa kwaitorwa chegumi. Pamauya kune mamwe matorero. Machinja kwekutorerwa. Munenge murume kwamuzwa kuti ndakuramba mukadzi kwati wamafungei nozwa kuti ndawana umwe. Kuchinja nhamo kutsvaga nyowani. Nokuti mukadzi akafanana nemumwe mukadzi wawasiya. Auya anetse haadogadzirwa musoro. Anogadzirwa sei usati wamuroora? Akauya uchaona kuti wake unogadzirwa. Zvimwe zvauri kuitirwa nemukadzi wawina inyaya yekuti hasi wako. Akaita wako ndobo uchaona kuti vakafanana. Izvezvi ane zvaari kuita kuti ave wako. Vakuru kukampena nekuzotungamirira zvinosiyana.
kana mapiwa maskati pakampeni amuzorwa after election makanwa iwayo ende ukopoti kuti hatichamwazo ubatsima waromari panapa tine dzimwe kampeni dzatikunirwa padzadzo unofuka titenda itotora munhu ukamutora chanoti aramba achikambeni amupa zvati anozondikwatirika udaura palaifiri pakampeni chete tiradziwa vanhu vangobatsira imwe ari kutambirwa iri kampeni hausitomboziva zvavo havadaro kana vakumo vari kukampeni kwega nokonyaoto vanhu vakafanana ne hear me very well the kingdom yaJehovha imwe favor already designed for you but unoda a law of attraction yekuattracta riye mulife mako but niyo haana kuimbwa najesu but akaporeswa najesu but niyo paakabvunza akaudzwa kuti jesu ari kupfuura kwete ari kuuya mama chimwe chinhu zvawakamirira kuti zvichauya pauri hazviuye zvinoudzwa pauri nekuda kwekuziva. You need knowledge to attract a certain dimension of favor. That's why I didn't know who go for that after Agaramba, I put one start, then they are from one of you. Abatana that takes in a corner. Blood in the Garamba, the shot track that she will shout. She got the idea. Let's do what you put on the Baraka or 85 a year. Elijah anasema mukati zvishine mlaifura neikoko zvingani zvapfura nepauri zvichiti zvavo. Abrahamu chaiye kutari nemwana anonzi Isaac akaona vatumwa vatatu Genesis 18 vachitofamba iye akagara patendi rake akamhanya akanauya kutoka akati kana ndaonirwa nyasha pfura ione pamba pangu unatatozoda havasi kuya kupa toprofiti uyu kuti havasi kuenda mumba pake vapedza kudya vakasimudzira rwendo rwavo kuenda kuSodhomu neGomora vakati hatinowanzira Abrahamu chakafambira havana kufambira kupa Abrahamu mwana vafambira kudaisa moto vati murwendo rwemoto vakangwara vanowana vana uzwari kupisa vamoneta maru vane mandaiya ainenge zvichipisa maiso kune zvinotengeswa nguva kupisa inodaira kuzuva imomo vatumwa vaitoenda kunodaisa moto vene zvinoparara vati pavakaenda kwama Abrahamu vakasiya mwana vabuda vakati hatimumanzira kunodaisa moto vafanire kutouraya vanhu ende hapano masiya kuno kuda kuti parwendo rwese rwekuparara kwevanhu pane vanosimuka pakuonga kwezvinhu kune vanhu vanotosimuka HIV yedu ichema nayo vamwe ndo vakatova source of employment vakumauniversity vakuti vakansela vacoordinate kuti kuti munoshanda kuHIV umwe apera nayo umwe abuda dumbu vakuru mutotongo umwe anoita mweno aizvi Elisha anga asingaende pamba pemushunemi zvanzi waipfuura kati mukadzi ndokubva aatrakta chinopfuura akapiwa blessing yemwana kwaienda ndina chandakanzwa zebinzwa siziye nekuti zvako zviite haisi mumamiriro ezvinhu iri mumamiriro ako pamusoro pezvinhu 2008 pirikotazi yedu tikanzi titaure unongonzi wamuna chiti ndandafa papasina wamira mushe asi abhashaiko anoti ndakava kaipa ndopa ndakatenga mota onzomati ndopa ndakachata iwo chikosana ndanga ndafa kurati mune zvinouraya mune dzimba dzevanhu mune zvinokuwadza mune success yevanhu. Hear me very well. Success yako yakarigwa pamamiriro ako kwete pamamiriro ezvinhu. Hauna kunzwa uchiti wafana mabereko panguva yakaipa kana zvava zviri right iye adaro kwakuti ndipe foto yako uchaona kuti kungotaura zvisizvo ane tenda futi neskipa akadai ari kuudzawo nesutu necellphone kuti mabereko panguva yakaipa imi mama akaipirwawo munguva yakanaka kurati haisi season or time inoita kuti zvako zviite
but in knowledge at any time yaunoshanda nayo kuti zviite. Do you know that God does not use seasons? I'll shock you and I'll put it in brackets. Jesu paakaenda pamuti wemuonde achida maonde, unaziva kuti Bhaibheri rinoti yanga isiri nguva yemaonde, pana akasvika but aidei maonde. Paakamashaya akadi kungoti it's okay, mwaka wacho hausi. Bhaibheri rinoti akatogomboka iyo isiri nguva yacho, which is unfair by common sense. Kuti kurovha ndipe 10,000 unoti harina ogumbuka, it's unfair. Jesu ndo zvaari kuita pamuonde, ari kuda maonde and haisi nguva yemaonde. Pane kuti anzwisise kuti haisi nguva yacho, anogumbuka obva autuka. Paanotuka muonde mangwana akupfuura, Pita anoti Ishe muti wamakatuka uye waoma kubva kumidzi. Zvapachena kuti muonde hauite zvenguva, nokuti dhei rakauya Jesu achida maonde, zvanzi akasvika nokuti muti wanga wakasvibira. It was green with leaves. Pandakazvinzwa. So muti uyu hausi panguva yekuoma, uri panguva ine zhizha yemvura yakawanda, wakasvibira. Saka Jesu paakataura shoko, idha wakabvuma kuresponda kushoko. Nokuti haisi nguva yekuoma, chaita kuti Jesu auye wakasvibira, inguva yekutoti une mvura yakakwana. But paakautuka inda wakaoma, wakubudawo pachena kuti handiite zvemasizeni, ndoita zveshoko. Nokuti dandaita zvemasizeni handiome kana iri nguva yemvura. Saka chandaomera inyaya yekuti mukuru zvaataura ndo zvinoitika, kwete mamiriro zvinhu. Muonde uri kupa iwewe a second picture yekuti haisi season inodetermine success, is the word of God. You apply it any season. Zvinhu zvaita mushi reversa, dai ndaita mushi futi number 3 kudawo musikana right wekuroora, ndikati kutenderera kwawataura unongoti Mwari ndipei munhu anenge inini. Ukaona isingakuitire mushi wototanga kuimprova iwewe. Ndakamboudzwa neumwe kuWhatsApp zvikanzi isu sana baba vemazuva ano ungadere kuti mukwasha wako aitonge iwewe. Ndakati chakaoma chokupisa izvi. Ndezvandoita zvese izvi ndoita mukwasha anenge inini. That's a sign yekuti kunotodiwa improvement, hakusi uku ndekuno. Usati wati pastor ndina matirei, check your life. Vakuru hakuna mubereki ane